ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva zvakare, misi nenguva azvimire kufamba. Ndofunga munotondera payaka tichikupai nhau yekwachivero, Chief Chivero. Nhau iyoyo tichikuudzai kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vamwe vari kuzviti ndo ishe, vamwe vachitaiwa hamusi ishe. Naizvozvo kana ishe asiri kutambirwa newe kwake, panobva paita mutauro. Naizvozvo muzuva ranhasi vandinavo makambovaona vadzoka zvakare kuti vachitipa update yekuti zvinhu zvakamira sei kubva munguva iya yatakakurukura navo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Hanzi naana beta muti kwazisewo ndaisa zvanza ndozoti ana beta vakawandira kwamutare ikoko ndokwavakazara hongu vari muZimbabwe yese, asi ukoko kumakomoyo ndoza ndokwavari jahwi. Saka aiwa ndaisa zvanza zvangu ana beta. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tadzoka zvakare tiri mhuri yekwachivero nenyaya takambotaura neumambo hwekwachivero kuti takapiwa mambo asina kubva kumhuri yedu netsika dzedu. Ndida kutanga kumhurisa mhuri yeZimbabwe kuti ndadzoka zvakare ndisuya makambotondera nyaya yekonotoni yemwana ane3 years. Ndisu zvakare tadzoka tinoita izvo zvechivanhu kwachivero. Nyaya yedu yadzoka zvakare umambo kwachivero. Umambo hwedu hwekwachivero kuchivero hamuna kumira zvakanaka. Mhuri dzese dziri ikoko dziri kuchema, uyezve mambo ari panonzi Cornelius Chengera vanhu havasi kuenda kudare rake, vazhinji vatorwa ndo vari kuenda ikoko. Saka isusu tadzoka nenyaya yetsamba yatinayo pano yakanga yanyorwa kunzi yakarizovhwa. Mushure tsamba yanyorwa navachikovo director of traditional leader nadeputy minister vakabikira kuti nyaya iyi inofanira kudzokera kuChiefs Council vaigadzirise. Takaenda kuRainbow Towers, hakuna kubuda zvakanaka. Vakarambidza vanhu veZBC kupinda imomo, vakarambidza vanhu vemapepanhau. Asi kanyaya iyi yekuti nyaya yekwachivero yagadziswa inoda vanhu veZBC, inoda ZTV varipo. Asi chishamiso ndechekuti panoratidza kuti paida kuti pasabude chokwadi, asi chokwadi chiripo. Rine manyanga hariputirwe, chinotoputika chete. Saka patakapinda imomo dare rakaburitsa kuti chokwadi Chengera haamufamily tree yekwachivero, uyezve haagari ane basa rake. Mushure dzimba dzese dzakaisa masubmissions adzo. Kutanga imba inogadza umambo wacho, imba yematibvu, vakamirira matibvu acho ari Musiwa Chamuchichi. Ndini Samagadza ndakamirira imba iyoyo, asi nyana baba vedu vanenge vachituma kuti endai muite basa iri. Tikamirira tikataura chokwadi kuti imba iri kuteera imba yekwamadzorera ichitevera imba yekwachivare yanga naMateo Chief number 10. Kuchizobva ikoko imba yekwachivare Douglas Dhurura Gambiza akamirirwa akati ndinda nchitonga zvechokwadi imba ikunditeera imba yekwamadzorera muno mambo muri kuva muna mambo anonzi Tenda Chitine akati kwa recommendation akabva kumhuri, akabva kuChiefs Council ichitungamirwa naChief Zvimba. Gadziko rapo nderekuti Chiefs Council yakatsvaga mambo iyeye iMashonaland West Province yese Chiefs Council. Kubva kwayadandawa akaitawo zvaakaita, ndiye akaimpuza kuti pamambo
mushure mezo tinotenda president vedu vamunangagwa vachitaura kuti izvo mambo anogadzwa netsika dzepo dzekwachiveru ende mambo anobva kuvanhu kumhuri yekwachiveru uyezve ana DA kana hurumende nechiefs council ngavapiwe mambo kubva kumhuri asi tiri kushamisika isusu tiri kupiwa mambo kunzi ndeye mambo wenyu isusu wekwachiveru isusu taramba kuti tipiwe mambo nemumwe munhuwo zvake nekuti mambo kuti kugara kwake anogara netsika dzekwachiveru uyezve chigadziko futi zvakare tiri pano mukoma Andrew kuya kwataita ndekwekuti wacho vari kunzi mambo wacho Cornelius Tengera vakatouya kumhondoro kumusha kwedu mumusha machauchichi muriwo mune mhuri idzodzo dzinogadza umambo akatouya nevazukuru vake akati ndauya nda kuti mundipe tsvimbo uye zvinemba iya chatakapa tsvimbo imba kwamadzorera tenda chitinda uchango varipo nemhuri idzodzo nemba yekwachivarenga iripo zvakandishamisa vauya achiti tipei tsvimbo takakuzopetera zvamukuda tokupai takaramba mhuri idzodzo baba vangu vanonzi bambike Evaristo vakaramba ndivo vakati aiwa ini ndinyarare kutaura nhasi ndini ndiri kutaura vakabva vataura kuti chinotanga chii tsvimbo kana kuti unonopiwa uze neuze hwehurumende chii chinotanga zvakanzi tsvimbo ndinotanga kupiwa zvakanzi kwezvo wakazwana kupi izvi zvichishamiso chaizvo mukoma kuti chiefs council yaisafanira kuti itipe mambo vaifanira kuteedza kubvunza isusu tinogadza uyezve vachiona chivanhu chateedzerwa nemazvo here nekuti isi tinofanira kushanda nechiefs council saka nhasi uno tiri kuti zvese zvaakapiwa nehurumende kana iri motikari kana chiri chii kana papero tiri kuti isusu ana baba vamatibvu vari vanaSamagadza ngambomira kusvika nyaya yedu iyi iri padispute igadziriswe nekuti takacharenja appointment iyoyo saka appointment ndiyo tainga pano kuti takaicharenja tiri kuti isusu president ngavapindire munyaya iyi president ngavatume vanhu vavo mainvestigation vaite vainvestigate nyaya iyi vaferefete nyaya yedu iyi nekuti president vakasvibiswa zita nechiefs council nevamwe futi vari muhurumende kana vachinge vari imomo ngavaferefete futi kana vari mulocal government vakaita izvozvo nekuti mangwana basa iri vanenge vakaabhusa ofisi yapresident. pamusoro mhuri yeZimbabwe tadzoka nenyaya yeushe hwokwachiveru. Ini ndini Evaristo Maruma ndiri wemba yematibvu tiri sana Samagadza. Ndikuda kuti ndidzokere panyaya yekugadzwa kwaChengera nezvisiri pamutemo nezvekuti Chengera haana ari kumuteerera mukurarama kwatiri kuita vanhu vaari kutoda kutotyisidzira vanhu vakatsvaga pekugara mumhondoro kwachiveru zvizvarwa zvemo hapana chiri vari kumuteera. Chipiri zvakaitika vakauya vazukuru vaChengera nevanin'ina nevamwe vaakanga navo vakauya tiri kumba kwaChingwere kunova ndoimba huru yedu isisu matibvu. Saka vakasvika, pavakasvika vakatanga kuuya vasvika vakati alright taona dare riripo saka taakumbodzokera tinotorana. Vakabuda nemotikari yavo vakaenda. Isi takatombofunga kuti havadzoki. Vazodzoka taakutaura navo. Ndakati nini kwavari ndini ndakataura ndikati imimi matumwa naMambo Chengera hamugone kunge muchitaura nesisisu matibvu nekuti makapa peace order yekuti pakati pedu imimi nesu hatichakwanisa kutaudzana. Saka tichinetsana nenyaya yepeace order ndikati makapa David chakuchichi peace order mukapa musiwa chakuchichi peace order. Isisu hataikwanisa kuti pese pamunenge muri tinowanikwa tiri tese semhuri, asi tikawana vaviri vatatu vana vatinenge tatuma kuti vamiririre mhuri ndivavo vanenge vatumwa kunomiririra mhuri. Saka imimi zvakaratidza kuti imimi hamufaniri kutaura nesu. Saka imimi chamaakuda nhasi kunesu matibvu imimi makati hamugone kutaura nesu. Chii?
zvatora kunetsa zvikanzi aiwa munogona kunge musina kunyatsonzwisisa kuti peace order yachona yaive ichireve. Tikati aiwa peace order yaitaura kuti isisu hatifaniri kutaudzana nemi uye zvese hatifaniri kusvika kwamunotongera. Saka isisu kwamunotongera hatina kusvika, imimi ndii mazoya kwatinogara. Saka ipapo takanetsana kusvikira ndakazovabvunza mubvunzo wekuti zvino nhasi uno muri kuuya imimi muda kuita chivanhu chinonzi kupetera kuti muonekwe samambo. Zvinoita here kuti imimi makatopfeka huze kudhara, hamuna kupetera, hamuna chamakaita imimi wacho. Saka makuya muchiti imimi makuya kuzogara kuti muri kuda kuti imimi muda kupetera uyezve nekuda tsimbo. Tikavataura tikati tsimbo dzatinopa isisu kunoku dzatopa madzishe hativeze tsimbo isu tinotora dzakasiyiwa kubva pasi chigare nevakuru vedu, ndo tsimbo dzatinopa. Saka imimi tsimbo hatigoni kuti titi tinokupai tsimbo nekuti tsimbo isisu takatopa tenda ichitini. Ndiye mambo watakaitira chivanhu chese, isisu takatopedza chivanhu chese isu zvokuti tawo munhu watakutotarisira kuti vauye tiri kutotarisira nhume dzinobva kubva kumukuru wenyika kuti vazosvotipedzisira chivanhu chedu. Isi takatoita takapedza. Isisu mambo watinoziva nditenda ichitini, ndiye mambo watoziva isu, ndiyo mambo watiri kufambidzana naye ari kugona kuita zvinodiwa nemadzisvikiro enyika yedu. Saka uyu isisu hatisi kukwanisa kuseedza naye, ende paaruda kuenda pachona hapasi pake. Mumwe nemumwe ane pake. Hatiti musoro hauzove gumbo kana kuti gumbo harizove ruoko. Musoro gumbo egumbo, ruoko. Saka iye kana ari ruoko, kana ari musoro, kana ari gumbo igumbo. Saka hatisi kuda kuti iye atore rimwe divi, kutora basa remumwe munhu achizviita iye aiyo munhu nemunhu nebasa rake. Isisu matibvu isisu ndisu taitofanira kuti dai kwaive kuri kuti toda kutonga ndisi taikwanisa kutotanga kutotonga, just because isisu ndisi matangwe, ndisu vekumba hombe. Saka tirisu ana samagadza. Saka chengerana chaanotonga ende isisu hatisi kutomboda kunzwa. Ende vachona vaakaita navo vachona vakamusumudzira aiwa vakazviitira ikoko. Isisu kuno kwachiveresi hatiitirwe izvozvo, hatibvume. Vakutokanganisa ushe hwedu isisu magariro avo, nekuti akadzinga rapinda apa ko anga achifanira kupinda anozopindawo papi? Uyo anezenga akudiwa kupinda anenge akutotaurira uya kuti iwewe position yako yawakapinda yakatotorwa nani nachengera. Saka hatisi kuda munhu nemunhu nepake. Ndinofunga kuti ipapo muri yeZimbabwe kana hama dzedu dziri kunze ndo zvinhu zvatiri kurwisana, ndo dambudziko ratiri kusangana naro kuno kumusha. Muri hadzitina kugarisika zvakanaka. Ando chirongwa chatanga tinacho mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Tonga itinzwe munoti kudini nenhau iyoyi. Isu chedu hubvonga chete, hatitombozive kuti ishe ndiani, hatitozive kuti asiri ndiani, nekuti ipapo vazhinji vanozotiisa mukati vachiti makurwa hondo yekwaChiveru. Aiwa isusu hatina chekuita nehondo iyoyi. Rimwe divi kana muine zvamunoda kutaura, aiwa tibatei, tinokupai platform tokubvunzai kuti sei muchiti ushe ndehwenyu, nekuti divi iri rakatitsanangurira kuti sei vachiti ushe ndehwavo. Ndo nhau yatanga tinayo muzuva ranhasi. Ngatsakanei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Endo Neshamba signing off. Ngatsakanei muzvirongwa zvatiramba chikupai ipapa patine zviri kupisa zviri kuteera. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye
Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.